Mhuri yeZimbabwe, pachirongwa Huchi Pasina Nyuchi, ndini wenyu Mafaro, ndichitepfenyura zvangu ndiri kuno kuSouth East of England, DZ Studios. Ndiri kukurukura namukoma Charles Bowa, vanofamba nechikwata Anointed Ambassadors. Takabata zvedu kunyanya album yavo yakanzi Jesu Makanaka. Mukoma Charles, mungade kuzivisa vatsigiri nevaterereri kuti makaberekwa mumhuri yakakura sei imimi? Ndakaberekwa mumhuri ine vanhu vanokwana kuita ivo 7, vasikana 5, vakomana 2. Zvekuimba ndakatanga kuzoimba mugore ra2014 January. Ndakatanga kuimba ndafunga kuti zvakakosha kuti ndiimbe ndichiimbira Mwari nokuda kwechimwe chiitiko changa chaitika chekuti ndakaita tsaona iyo yakandipinza muchipatara, ndikambochemwa vanhu vachiti ndafa. Saka zvekuimba ndakatanga kuimba ndichida kutenda Mwari nenzira yekutenda Mwari nekuparidzira nyika kuti vanhu vazive kuti kana tikange tafa panyika kune kunoendwa. Ndatenda. Pabasa rekutsikisa mumhanzi, mungade kutibatisa here kuti maane maalbum mangani kubvira pamakatanga kurova mumhanzi yechitendero? Iko zvino ndava nemaalbums anokwana kuita iwo 3. 2014 ndakarekodha album rinonzi Tinotenda Nyasha, iro randakarekodha ndichangobva muchipatara. 2015 January ndakarekodha rimwe album rinonzi iro Simba raMwari, rokutenda Mwari nokuda kwesimba ravo. 2015 uno wakare ndakwanisa kurekodha futi rimwe album rinonzi iro Jesu Makanaka. Ndiri kungoramba ndichiona kubata kwaMwari kunoshamisa, kwokuti vanoramba vachingotipfuudzira mberi. Saka ndinoda kuzvitenga izvozvo. Toita tichikurukura tichinzwa mhanzi zvichifamba zvakadaro, nekuti equation yachona inoda kuti ibalance. Rega nditore kambo kanonzi Naume. Kaka pane nyaya yaamwene nevarora, arora naamwene, muri kugarisana zvakanaka here mudzimba umu? Akomana imi, hanzi ukanzwa kuti mukadzi anoti ashayikirwa nemurume, zvava zvanzi aiwa, ngaatute, ngaachibva aenda kwake, hapasina chaachagarira panapa. Aiwazve, aiwazve, inga Naume akagara nemuroora nai wedu. Mushure mekunge ndaita tsaona iyo yakapedzisira vanhu vese vachiudzana kuti ndanga ndashayika, vakasvika pane imwe nguva yavakadzinga mudzimai wangu, vanhu vachifunga kuti ndashayika, ndafa. Saka ndakazofunga ndega, nekuti vana vanga vatorwa vaendeswa kumusha, ndakazofunga ndega kuti a, zvazvinodai so, saka zvinoreva kuti munhu wese kana akange afa, mudzimai akadzingwa, kureva kuti musha waparara. Ndakazofunga kuti regai ndinyore song inonzi Naume, kuti vana vanorarama sei kana musha ukange waparara ipo pasina musha. Ndinotenda Mwari wakanditenderazve kuti ndidzoke panyika ine vanhu vapenyu, nekuti nemhuri yangu iri kukura ndichiiona. Ndinokudza Mwari nokuda kwaizvozvo uye nokuchengetedzwa kusvika zvino. Ndo zvakakonzera kuti ndinyore nziyo inonzi Naomi. Ndinokutendai. Vakaropafadzwa vana vamwene vanochengetawo varora kunge sevana vavo vanokudzisa She. Vakaropafadzwa vana vamwene vanochengeta varora kunge savana vavo vanokudzisa zita raShe. Vari kwedu vakati akafirwa chete kumusha, vari kwedu vakati akafirwa chete inda. Zvakanakeiko hama munoparadzana? Zvakanakeiko hama imi munoparadzana? Vachakura sei vana, musha waparara? Vachakura sei vana ava, musha waparara? Vari kwenyu vachiti anenge afirwa inda. Zvakanakeiko hama imi munoparadzana? Naume, Naume, wakanga akarurama, akachengeta muroora, akakudzisa Shemu. Naume, Naume, wakanga akarurama, akachengeta muroora, akakudzisa zita raShe. Varipiko varoora vanogara navo vamwene kunge samai vavo vanokudzisa She? Tovawana kupi varoora vanochengetawo vamwene kunge samai vavo vanokudzisa zita raShe? Pinda nenzira yekuta, uchaona dhongi iro rakasungirirwa, tora uuye naro. Anokubvunza rinodiwa naShe, kana anokubvunza rinodiwa naShe, oyo wakareruka unodiwa naShe. Varipiko vehama vanochengetana avo vachigara zvakanaka, vachakudza musha? Zvakanakeiko hama munoparadzana? Zvakanakeiko hama dzangu imi munoparadzana? Naume, Naume, wakanga akarurama, akachengeta muroora, akakudzisa Shemu. Naume, Naume, wakanga akarurama, akachengeta muroora, akakudzisa zita raShe. Migwagwa yomumadhorobha yakazara vana, kana pasi pamabhuriji pakazara vana. Vanokura sei vana ava, musha waparara? Vachakura sei vana ava, musha waparara? Zvakanakeiko hama imi munoparadzana? Naume, Naume, wakanga akarurama, akachengeta muroora, akakudza dzinza. Naume, Naume, wakanga akarurama, akachengeta muroora, vakakudza dzinza. Zvakanakeiko hama imi munoparadzana? Zvakanakeiko hama imi munorwisana? Naume, Naume, wakanga akarurama, akachengeta muroora, akakudzisa Shemu. Naume, Naume, wakanga akarurama, akachengeta muroora, akakudzisa zita raShe. Jeturo, Jeturo, wakanga akarurama, akachengeta mukwasha, vakakudza She. Jeturo, Jeturo, wakanga akarurama, akachengeta mukwasha, vakakudza Ishe. Zvakanakeiko hama dzangu munoparadzana? Zvakanakireiko hama we munoparadzana? Naume, Naume, waiva nemoyo chena, akachengeta muroora, akakudzisa She. Zvakanakeiko hama kana muchiparadzana? Naume, Naume, wakanga akarurama, akachengeta muroora, akakudzisa Shemu. Naume, Naume, wakanga akarurama, akachengeta muroora, akakudzisa zita raShe. Naume, Naume, wakanga akarurama, akachengeta muroora, akakudzisa Shemu. Naume, Naume, wakanga akarurama, akachengeta muroora, akakudzisa zita raShe. Ndinovimba zvangu muri kuitirwa zvakanaka, mhuri yeZimbabwe, pachirongwa kuchimasina nyuchi. Neni wenyu Mavharo. Makanzo kamba kanonzi Naume wanga wakarurama, wakachengeta muroora. Mubvunge zvenyu ka, panoda kuzozikanwa kuti pane vana. Even kana pakashaya vana, asi muroora kauyu anga ato part of the family, saka haisi mhosva kushayikirwa nemurume. Ngatigarisane zvakanaka muzimbe, mufunge zvenyu, ngatigarisane zvakanaka, tofambira pamberi. Ndina mukoma Charles Zibowa, vanofamba nechikwata The Anointed Ambassadors, ndovandiri kukurukura zvangu navo nhasi. Mhuri yeZimbabwe, pachirongwa Huchi Pasina Nyuchi, chirongwa chandinokuunzirai vaimbi veZimbabwe week in, week out, kwese kwese kwatinenge tavabatira. Kana mune vaimbi vamunenge muri kuda kuzonzwa pachirongwa, kaitai vabatane neni. Kaka mafaro weHuchi Pasina Nyuchi, mafaro chete promotions. Ndo zvandakaita namukoma Charlie Charles Bowa papa, patakangodhumanawo, matakadhumana umu, ndichibva ndangovabata kuti aiwa kamukoma, inini ndo chipo changu chandakapuwa naMwari, kuda kuti timbosumudza vaimbi veZimbabwe vazivikanwe kuti variko, ende vanorova mhanzi, ende vanogona. Mukoma Charlie, mune vaimbi here vamwe vamunomboimba navo, kana kuti vamakamboimba navo musati mane chikwata chenyu, kana kuti pane vamwe here vanombouyawo vachiti, ah, mukoma Charlie, madi kuti timboita collabo, collabo panapa? Kaka tipirei tinzwe vatereri. Musakanganwa chirongwa Huchi Pasina Nyuchi. Dzine huchi dzinorumba. Handina vamwe vaimbi vandanga ndambobatana navo kwaiye zvino, asi chivimbo changu kuti panguva shoma inotevera ndinenge ndaane vaimbi vamwe vandichange ndakubata navo, ndichifamba navo. Ndingangoti pari zvino vanhu vanga vachiri kundibatsira iko zvino ndibaba namai Ngolomi. Ndinopa kutenda nokuda kwavaviri ivava, nekuti Mwari unovashandisa nenzira yomutoo uri pamusoro. Mwari, chishuwo changu kuti dai Mwari avaitirawo zvakanaka, vachisimudzirwa. Ndinoda kutenda Mwari kuti kana tikazowana nguva nemagamushirirwo ari kuitwa music yedu nevanhu munyika, tingazombosangana nevatsigiri vedu tichitaura, kana kuri kuimba tichimboimbawo ipapo, tichionana, nekuti chakanyanya kukosha kuonana nekuzivana. Izvozvo zvinotibatsira kuti Mwari agotichengetedza tiri vanhu vamwe chete. Pakunyorwa kwedzimba apa, kuti munhu wabatanidza malyrics, waane kambo kanjani, imimi munozvipiwawo sei imimi zvekunyora dzimbo idzi? Muri munhu here kuti anongotarisa munharaunda, kana kuti makagara zvenyu so mukatongogaya kuti hapana so rega ndibude nekachuni kakadai, so makutotsvaga masoko achona ekuimba? Zvakakumirirewo sei ipapapa? Tibatisei zvenyu. Musakanganwika vatsigiri, ndina mukoma Charles Bowa, vanofamba nechikwata chinonzi Anointed Ambassadors. Takanyanya kubata album ravo rinonzi Jesu Makanaka, rine 6 tracks. Ndinotendawo Mwari pakunyorwa kwenziyo apa. Kana zviri zvekunyorwa kwenziyo, ini handiti zvekurota. Ndinoverenga Bhaibheri. Kana ndaverenga Bhaibheri, ndonamata. Ndapedza kunamata, ndinotarisa mararamiro anoita vanhu, ndochitsvaka kuti ndingachiita sei kuti vanhu vanzwisise kuti mararamire avari kuita zvibatane zvichifambirana nezvakanyorwa muBhaibheri raMwari. Ndiwo manyorero andinoita. Handiiti zvekurota, handiiti zvekuona zvinhu zvakasiyana siyana. Ndinotonyora zvokunamata nekuverenga nekuzofunga ndega kuti zvinofanira kuti zviite sei, kuti zvipinde munjere dzevanhu, kuti vanhu vanzwisise, nekuti zvinhu zvekuti tipe vanhu chivimbo chekuti nyange zvinhu zvichioma, asi kumberi zvinhu zvese zvinosununguka, nekuti hazvina kugara zvakadaro. Kare zvakambooma, vanhu vairarama nguva dzeBhaibheri, asi imwe nguva futi vakazosunungurwa. Saka ndinotenda Mwari naizvozvo. Inspiration kuti muzova gospel artist, pane muimbi here wamungati akakuinspirei, kana kuti zvakabva mumhuri, kuvabereki, kumadzisekuru, kana vamwewo vamaingoona munharaunda vaita zvokuimba? Ndakanyanyawo kuinspaiwa nababa Manyeruke. Pane rumwe rwiyo rwavo rwavanoimba vachiti, "Ari mandiri Jesu." Kana ukarangarira uchiona mararamiro anenge achiita vanhu panyika, nenguva yakaoma yandakambopindana nayo, nemabudiro andakazoita mairi, ukatarisa unoona kuti ichokwadi kuti Mwari vanenge vatoripo, naivo Jesu Kristu vacho vanenge varipo. Izvozvo ndo zvakandipa shungu dzekuti hazvadii kuti zvandaisinzwa baba Manyeruke vachiita zviya zvokuimba zviya, zvadii kuti neniwo neimwe nzira ndimboimba, kuti kana ndikaimba ndinenge ndichiparidza. Neimwe nguva kuimba kuparidza, asi uchiparidzira vanhu vari kure vasingakuoni, asi vachinzwa inzwi, kuti vateerere kutaura kunenge kuchiita Mwari. Ndinoda kutenda Mwari. Nekuti hatina kunyanya kunetseka kuti music yedu igamuchirwe muvanhu. Saka ndinonyanya kukudza Mwari naizvozvo. Ndinotenda. Kana maropafadzwa, mane